Yes. Pamusoro senior. Nyaya yatine panapa yezvinezvi yapinda ndeyavanonzi vandikumbata asi nyaya yacho haisi yavo. Vari versus John James Nyika. Inyaya ine history mukati yekuti vana vakapa nyaya yeminda. Vamubereki akashaya vana vachiri vadiki. Zvino vana vakura pane maconfusion ekuti mumwe anenge auda kutora zvinhu zvisiri nhaka yake. Vanobva kulowo. Ndiyo nyaya yacho yati pamberi penyu. Mbata tasimudza bhukutoni. Indinonzi Dudumbata. Tedzera stop. Indonzi Dudumbata. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndakamangarira James Nyika. Ndakamangarira James Nyika. Pamusoro pemunda wangu, vabereki vangu. Pamusoro pemunda wangu, vabereki vangu. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndinowanikwa ndine mhosva nedare. Ndataura makuhwa ndinowanikwa ndine mhosva nedare. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimigwa ndinzwa. Dzimigwa ndinzwa. Zvairoko. Wakambanje muri mudara here. Ini ndinonzi James Nyika. Ndauya mudarira Mambongezi. Zvidairira zvandikumangarirwa naMbata. Kuzozvidairira zvandikumangarirwa naMbata. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimigo ndinzwa. Dzimigo ndinzwa. Vambata ndiyere vanyika vanga kutaura pamberi pamambo. Ishuwa mambo. Ngapire here musoro wenyaya yenyu kumberi kuda mambo nedare. Ishuwa. Itaiti. Yeah, mambo zvakatika ndezvekudai so babongo vakasvika 2002. Pakasvika babongo 2002 ndanga ndiri mukomana muduku ipapo tanga tiri tune munini wangu Robert. Pane munda wakasiwa uchinzi munda uyu ndewedu senhaka. Ava bamuni varapa vachengete munda uyu. Zveshuwa bamuni vakachengeta munda. Vachengeta munda baba mina vakasiza kundichengeta. Ndabva kumusha kuna tete vangu mandana vashaya 2004. Ndakasvika ndikati bamuni ndaichidawo kuenda kuchikoro zvandi bamuni aiwa. Handikutsvagire chikoro. Inda unotsvaga kufudza mombe. Vakanitsvagira basa kufudza mombe pane mumwe munhu panext. Ndakafudza mombe ndakasiya mombe mudanga ndakatiza. Ndakauya kumba. Ndakasvika kumba ndakagara pamba. Ndakaona kuti apa pamba pasi kugarika nokuti vabereki vangu kuti havasisipi. Ava vakandishamwari inotsvaga mai vako. Mai vako ndiko unogara. Ndakasimuka ndatora zvangu ndakatiza pamba ndakamwa ndana futi. Ndikazochuna ndikumanda ndakazodzoka kumanda ndadzoka kumanda ndochikuba mudini kupa munda wedu akuri monda nemukadzi nemumoto kanzi aiwa enda kupengera kwakaroiro enda kwakabva mandadzokera kwandakabvawo asi ape kugara asi munda uyu munda wangu saka ndokutiza kugarisana kwacho kuna bamudini ava ndakasvika ndodzingwa ndozi enda kwako kwakakurira but patakasvika babangu pawanzi pakavigwa pacho ndipo panohuti ipapo mapepa acho haasi kuchoshiwa kuloudi akushiwa kupi kumandaro nekuda kwakubamuna musoro wakazvifambisa sei ungatiudzowo vaizvifambisa usi panguva yachiyo nevamwe vacho vanga vari panguva yachiyo varipo ungata kuti turuta mashoko amuri vaifambiswa sei vechikuru vanga vari panguva yayo vaizvifambisa Baba vakashayika 2002 vaine plot low plot number 3 low. Nyaya iyi mune imwe nguva haisi itsva mudare muno kufunga kwangu ndichana ndichiri kuyeuka Madam, nyaya iri pamberi pedu some other time past yakauya mudare asi mwana uyu sekutaura kwake mutemo wedu wechivanhu nhaka ndevanhu hazvina chitsotsi saka vana ava vakanga vari vadiki panguva iyoyo saka vana vari vadiki igore randisisiri kuyeuka zvangu pati ndikufara kuti 2020 ndopatakakurukura nezvayo handiti yes. So muna 2020 ndopayakakurukurwa nezvayo saka nyaya iri mukati mayo iri mukati menyaya iyi tichabatsirika
because ine war veterans association in terms yekuti uyu murume akafa was a war veteran. So ari war veteran isusu taona nguva yekuti panapa pakunetsa takadedza ve-war veterans vacho ivavo kuti tinge tiri kurukura navo munyaya idzodzo kuti vabatsire pane akanga achicomplaina nezvenyaya yeplot iroro watakaona kuti he was not supposed to do that. Akanga asina right yekuti ange aine complain yeplot iyoyo. Nhasi pazouya mwana akura uyu takubvuma kuti yane munhu anofanira kunge achiitaura. Zvatakawirirana panguva iyoyo zvakatevedzwa here, nokuti pakaita sekuti vanhu vaiti mwana uyu vachiri vadiki takuda kunovatsvagira, toda kunovatsvagira kudhuze nekumusha kune hama. Saka tinongoyesura plot iri, tariyesura plot iri nenhamba nechichi tonodini, tonoita kuti vana ava vanowana plot kumusha kwavo. Saka kana dai vaizenge nyaya yasvika apa manje ndopakubvunza dare rino kuti zvatakawirirana zvakaitwa here. Kana zvisina kuitwa, isusu sema-traditional leaders we believe kuti nhaka ndeyevana, we return back the plot kuvana automatically. Vakambanje, if I still remember, ndimi makanga muri chairman by then, nyaya idzi chiitika idzi, kana pakanga pane umwe chairman akanga aripo, imi maipindira pekuti makanga muri war veteran, maiziva urongwa hweumwe wenyu akafa achisiya vana vake. Saka nhasi tadzoka mudare tiine mubvunzo kuti pane zvatakawirirana zvaitaurwa neveukama vachiprotecta kana kuti vachiendesa ploti revana kune vavo, zvatakawirirana zvacho zvakazadziswa. Tsamba yemunda wacho wainzi vana ava vari kunopiwa ikoko tinoida, so that tibvume kuti vana vakaitirwa zvavakadini, zvavakaitirwa. Zvinozoti isu semadzimambo togara tisina mhosva kumidzimu yedu naMwari kuti tinochengetedza nhaka dzevana vanenge vasiyiwa nevanenge vafa. Yes. So ndiri kupa mukana uno, pane vakateererawo vada kunzwawo vakanga vasipo, kuti takabuda nenyaya yekuti vana ava vaizonotsvagirwa plot kudhuze nehama dzavo. Izvozvo zvakaitika here? Hongu mama. Ngatione matsamba acho. Kana kuti pasati pabuda hapo matsamba ndingambotaura shomanini. Hapana chakatsanangurai. Kufa kwakaita baba wevana ava. Yes. Ndakange ndiri chairman. Pavakauya vakatiwo tauya kuzotora mutumbi tiri kuenda nawo kumusha. Ndikati kozva makutakura mutumbi muchienda nawo kumusha kunovega uku, Mbata ndiye ane ploti iri pano. Saka muchaita sei? Zvikanzi atina basa izvo, tinozonera mberi. Ndikati aiwa, ndakasimuka zvekare pazere vanhu. Ndikati baba, ivhu harirambi, nekuti mangwana kune ramangwana rinogona kukubatsirai mune zvakawanda. Vakaramba vachiti isi tinozonera mberi. Ndikati aiwa, pane vanhu vaindibatsirawo zvekare vagari vemulohudi imomo. Zvikanzi zviri kutaurwa izvi ichokwadi, asi zvatingaite ndini ndakange ndoda. Ndikati munokwanisa kutakura number 3. Number 3 iyi mukanosvika ikoko kuMash Central, munosvika muchiona DA kuti vakupei plot number 3 yevana. Nzvimbo iyoyo vanhu vakabvunza zvikanzi ko tinozoziva sei kuti vapiwa kana kuti havana. Izvo ndo zvakazonetsa manje kuti pavakaenda
ivo vakatanga vapindura kuti aiwa isisi tichakuzivisai kuno, asi pavakaenda vakabva vaenda zvachose inini wacho havana kundibata. Ichokwadi ndakapeshwedhawo nhingi DA yavo kuti vanyore tsamba ine plot number 3 kuMashi Central inenge iri yevana. Saka pavakazoenda hapana chatakazonzwa nezvazvo zvichibva zvapera. Saka vana vakangorambawo vachikura kusvika pari nhasi izvo. Vanoda ploti yavo, asi ploti yavo yakabudira kupi? Yakabudira kuMashi Central. Saka matsamba yacho ndoyandisingazive zvangu kuti pari zvino vakaenda netsamba yacho futi zvekare vanova baba mukuru vevana. Kuti tsamba yacho pavakasvika uko vakasvika vakazvironga sei havana kundizivisawo kuno. Saka inda kutongonzwawo yava nyaya yasvika yavapanana. So toda kuti titaure sevanhu vakuru. Ndimi makanga muri chairman. Ndiani aifanira kuzomeka chokwadi chekuti zvatiri kutaura zvaitika. Kuwo veterans makanga muripo. Tiri kutaura zvePlus. Ndimi makanga muri chairman. Ndakanga ndiri chairman. Handi mapona you were 2 in 1. Kureva kuti baba vevanavo muwo veterans. Ainga ane representative yakasimba zvekare. Handiti panguva iyoyo kuwo veterans kwakanga kuna chairman ani? Panguva kuchimani kwanga kuina vashumba. Yes, ndikuzviziva. So I'm happy kuti vashumba vari pano. Asi nyaya toda kuti titaure ndeyekuti mwana kana achikura haarongerwe chinhu nemunhu kuti achazoda kuita driver wendege. Tinotozomuona mwana akura kuti chii chaari kuda. Tingati tese takagara sevabereki takadaro tapanana task because pane chinhu chatiri kuti nhaka ine mufi akabva kumusha ikoko watisingazoti chaakabvira kumusha achibvuma kuzogara kuno kure chii ndochekutanga. Mwana wake akunzi nevapenyu varipo aiwa havangagare kuno ngavadzoke uko voenderana. Hapana maresults ekuti chairman ploti revana riya taanaro takazoripiwa naDA, minda yakagovewa yakapera. Handiti asi munda wababa vavo manje uripo. Mubvunzo wangu uri kuti akanogara paploti rababa vevanava ndiani? Anombori chii kuna baba vavo? Is a neutral person here? Munhu weukama here? Kana ari munhu weukama chanetsa chii kuti agare nevana pamusha ipapo? Kana ari munhu weukama anombori chii chevanava? Anombori chii chemufi chairman? Munhu akagara uko paploti revanava anonzi Smith. Ndinongonzwa kuti ndiye mukoma munin'ina waMbata. Pane zvimwe zvakawanda handifungeba kuti ndinongonzwa kuti ndiye munin'ina waMbata. So ndandichifungidzira kuti muchati ayo wakama munhu ari paploti raMbata ari pano kana ari pano ari imo pamanyarara. Handiti tochienda kumunhu ari paploti rani raMbata. Aiwa ari pano mama. Ndevapi? Smith. Ndevapi? Okay. Aripo. Sorry. Right. Yes. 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 Vakasaitwa kuti vagare ipapo ndiani? Nedare remusha ndimani? James no. Ko arikutaurwa weSmith uyo ndoupi? Zvakazoitika Smith akazondofambira munda kumusha
pabva panyorwa tsamba naadhi zvikanzi ploti ngaende kuda iri number 3 ploti yomuovheti zvikanzi tingazoziva seti munhu wakuda zvikanzi ndaibuda iri number 3 saka Smith ndiye akatakura vana matsamba kwenda nazvo kumusha dai manzwa mubvunzo wandabvunza by now munhu ari paploti is he related here kuvana kana kuti kumufi dzaita yokumusha kana ikati iri kunoguma handauziziva ndikutaura zveploti yekumusha hatiziva kuna chinhu chiripo it's a ghost plot yamuri kutaura muri ani inini ndikaona mwana musati mukaona kuita ngokutumwa kana inini mwana kwandiri mwana ukama wenyu wakamira sei ukama wedu wakamira kuti amai vambata naamai vangu mukoma nomunyinyi asi akasiyana kunana baba mukoma nomunyinyi right so mutona pane discord why is it plot rekumushawo anditika plot rekumushawo plot renyu ringadai rakagara murungweni inini enani related munhu paplot penyu kuratidza kuti rangopuhwa an innocent person asina mainterest kufunga kwedu kwatete takuita sevatongi handitika kufunga kwedu tinezopesera takufunga kuti kupaizoti vana ndo vari kubviswa honzi ngavaende iro richiokupiwa futi nemunin'ina wemupi. What's the difference? Ini chandaifungidzira ndechekuti mungadai makanzi caretaker wekuchengeta ploti revana vakambanje handiti caretaker watingadai tiri kuti nhasi kochaipa chii baba mudiki kubva gore rakafa mukoma wenyu kusvika nhasi makachengetera vana nhaka, imi muri baba mwoyo wenyu unotorwadza kuti ndakachengetera vana vangu nhaka, mapa here vana pekuti vavake, imi hamuna kwamuri kuenda ndimi baba munogara nevana venyu, chakaipa chii? Ndozvatingadai tiri kutsvaga iye zvino. Ndoda kuti ndizive vakambanje. Chairman, ndoramba ndiri kwamuri. Niki war veteran chairman, vakanga vachitori war veteran chairman, vari district chairman zvekare mu area iyoyo mune imwe nguva. Havana nhoroondo yavanenge vasingazivi. Patinoda kunobatsirana, tiri kungoda fairness yekuti ndiani ogara paploti rambata. Ndibaba mudiki here ava, mwana wamainini ava, kana kuti mwana wamaigura, kana kuti Mpata vana vake vanofanira kuti vauye paploti, vagare paploti. Ipapo tiri kutaura nezveploti yevana yakabuda kuMash Central. Mata hamuna kuinzwa imi. Imi, it's an hearsay to you. Hamuna kutoinzwa, imi matotaurira dare rangu kuti handina kutozozvinzwa vanhu ivavo vakaendera. Hapana follow up yakaitwa. Madam. Pamusoro dani inini semanzwiro andaitawo nyaya I think chairman makutoconfuse maproceedings. Sei ndiri kudaro hatingataure zvenyaya yemunda wekuMash Central watisina jurisdiction nezvawo pane inongoro. Isusu kuno tiri kuMash West. And ngatigaidwei nenyaya yatavinga tese panapa. Nekuti I want to believe kuti defendant achiuya anopiwa mapepa ekuti nyaya yamukufanira unodaira kudari musi wakati ndiye akati nyakati. Saka instead yekuti muchidaira nyaya yamakanangana nayo inova yemunda uri anda mambongezi maakuda kunzvenga muchida kunopindura nekuti asi pane directive yandanga ndakapa sachairman kuti zvamakuenda nevana ava kuMash Central chiendai munoallocatwa mumwe munda uchange uchinzi number 3 tsamba iendai kwaDA. Saka whether zvichazonobudirira kuti hazvibudirire zvikuno kuti akutoti zvavharana hapana chamuchawana zvinova izvo zvisiri izvo zviri mugwara. Mwana uyu paakaenda whether vakazonowana umwe munda ikoko kana kuti havana kuwana, asi chamuita kuti adzoke kuno ndechekuti baba vake vane munda wanga wakaallocatwa kwavari muno muMash Central. Hatizoti munda uyu handisi kunyatsoziva hangu kuti wangoni mapepa akamira sei kuti vakaenga 99 yelease here kana zvazviri zvekwasabhuta zvazviri zvekwamambo, but the bottom line is baba vake vachizofa pane munda wakanga uripo uri wababa vake.
Saka sekutaurwa kwaitwa namama ndezvekuti munhu kana achinge afa handitese tinoti tichienda kumabasa tichitsvaga zvatinotsvaga tiri kuitira vana vedu neramangwana ravo. Saka isusu toti here kana inini ndichinge ndafa nekuti vana havadiki havaigona kuzvirepresenta nekuzvimiririra kuti munda wababa vedu tinouda, kunyange zvazvo takuenda kuMount Darwin kwaamai tichinochengetwa kuti tiende kuchikoro, asi munda uyu tinouda tichazodzoka takura. Havaigona kuzvita nokuti vanga vari vana. Ana baba vanova vaivepo ava ndibaba nhaika tabvumirana, vangava baba vari vemwana wemunin'ina waamai kana mukoma waamai, asi ndibaba handiti. Dai vanga vane mabest interest evana kuti vana vasirwa munda wavo nababa wavo vashaya, vaitoudzemisa chairman mapepa ngaamira akadaro, asi maybe kana zvichiita aiswe mudeceased estate inova nhaka yababa ava vafa ichabhenefita vana vavo nemhuri yavo. Inini sabamini Sara ndichasara ndichichengeta ndichiona kuti munda hauiti vamwe vekunzi vachauya vachida kupindira. Uyu mwana akura ouyawo oti baba ndakura ndauya, aidha iwe kuti andakusuduruka nemhuri yangu imimi ndakakuchengeterai munda chiitai zvamunoita, kana kuti woti wasababawo handinongo kuenda panapa ndopananjiziya ndopanandakurudzirawo mhuri yangu panandakagara. Saka ndakuti ngatichekera newe ndokuchekera wakadai uchirima apa uchivaka apa dzimba dzako uchienda wakadai, kwete kuti vanomutodzokera kuMount Darwin nokuti Mount Darwin uyu muzukuru mwana wemukuwasha handi ndizvo, uyu munda wababa wake kawo. Saka waifanira kutoiswa mudeceased estate yababa vake. Mr. Chairman dai maida kuti vazobhenefitawo even kumacentral kwacho vaigona kunobhenefita, asi uyu munda uyongorowo baba vake kawo. Saka isusu tobva tangoramba chimusairire tichiende kumacentral kwachona, pamwe hapana chinonobuda, pamwe chinonobuda, but the bottom line is muno mumashure macho mune munda wakasiyiwa nababa vake vachifa. Saka pamunda ipapo panani aripo wachona ane kodzero dzekunge aripo here ipapo padeceased estate, kana kuti nhaka yakasiyiwa nababa vaplaintiff uyu mwana akwira dare. Zvakazofamba sei? Haachina here chaanogona kuti awana? Haisi nhaka yavo here vakasiyiwa nababa vavo? Ende uyu aripo uyu ndibaba havo asi havasi baba kavo kwambati, handi pachivanhu ndizvo, ndibaba vekuti ana mai vavo vakatosiyanawo futi ana baba, asi pachivanhu zvapo ndibaba zvavo, asi ndivo here vane kodzero yekuti vangange vachinzi ndo vangatore munda. Sekutora kwaita mambo zvokuti vanga vachiti zvaitogona kunzwisisika dai tiri kuti kwaDA kana kuti kuLenzi vakazoallocata land iyoyo kuna umwe munhu third party ari innocent akauya anga asingatombozoti history yemunda uyu zvakamira sei, kwete kuti baba vemwana yeye ndo vapo vaine occupation, zvikutoratidza kuti kavanenge vakabvutira mwana nhaka yake, then vobva vazoda kuhwanda nemichairman momo, imi mobva masimbowo nekuti aiwa takazovapa tsamba tikati endai kumacentral. Asi katichienda kumacentral ngatimboti dai anga ari masofa isiri land, maingoti here muchazonotengerawo kuharareko kwamakuenda mamwe masofa, asi kababa wangu akasiya masofa aripo, isinoti ndispute kuti masofa akasiyiwa nababa. Kwete mambo. Mukanyatsotarisisa mambokadzi apa pane chikonzero chakaita kuti pazobuda munda uyu kwova nemunda kunoku yobva yaita 2. Mawar veterans pachezvavo vanobvumirwa 20%, asi apa panapa tiri kutaura nezve 40% kureva kuti 20% iyi of course yanga iri yevana, yanga iri yambata. 20% iri kumacentral uko futi ndeyevana ivava, kureva kuti maplots mairi atakutaura nezvawo, imwe yacho iyoyi ndo yakagarwa yacho yokuti pavakatora vana yanga ichifanirwa kunge iri plot yevana kumacentral. Vakange varamba kuno kuti tinonozoonera mberi. Chembere ikashayikwa muruwa, chembere ikashayikwa mumusha, mukanowana bere raakurutsa ivhi, tinoti chembere yakaendepi? Pindurai. Nenzi yakaenda kuti ivhi. Bere rarutsa ivhi. Bere rarutsa imvi. Chembere iri kushayika. Chembere ari kushayika. Inenzi ibere rakadya. Ibere rakadya. Baba munin'ina kana mukoma wemufi ndio unowanikwa akagara pamusha wemukoma kana munin'ina. Vana vambata nhasi imimi vaiwo veterani
ndimi mungadai makamira izvozvi nevana ava muchinzwa mwoyo wenyu kurwadza navo nokuti akaenda uyo ndimi mune nhoroondo imwe chete. Nhasi mukafa vakambanje ini samambo wedunhu iroro handitendere kuti nhaka yenyu inzi yatorwa nemuninyina kana mukoma wenyu chaivo makazvarwa naye vana venyu varipo. Hakuna zvinhu zvakadaro, handi mapanzo. Saka nyaya yedu iri pamberi pedu handitika kana kuine rimwe plot riri kuMashi Central, I'm going to grant samambo kuti ava varapa voenda ikoko handitika nhasi uno noti tiri kutaura nezvevana vasina marights vaingoriwo zunhu zvamaitikana mukati vagadzike musagamu vaise chando imomo vaingoitwa izvozvo kungosundwa vakambanje nekuda kwekuti vakanga vasati vakura. Saka hatigone kuvatongera kana kuvapa decision yakashata saiyoyo handiti yekunotsvaga chinhu izvozvi. So ivavava tinonowana kuti ari mukoma wavo arikupa akaoccupy that late asingatotsukunyuka kutoteuka kuti muri kuti chii handiti mapawana. Saka isusu tiri kuti ava kana vasingakwanisi kuchekerana munda wambata nevana ava ngavabve ipapo vaende kumusha kune ploti rakabuda ikoko 3 imwe iri ikoko handitika itseni air vari mumhepo iroro voenda ivo. Taane tsamba yatiri kuvataurira isusu mani kuti tati isusu James Nyika auye kuzokwipaya ploti rakanga riri support because mpata isusu pachivanhu ndisu tinotoziva nekutarisa kuona kuti chii chakaita murume uyo kuti abve kuMount Darwin mapurazi ariko atiuya kuno kuTegutu kwaMambongezi kuti ndokwandinoda kuti ndigare. Vana vake tovati kwaakanga achitiza iye muridzi aigona kuzvisarudzira chunhu toti panhu paakasarudza akavigwa kupi murume kumusha kupi ndokwaakanovigwa aifungirwa nemi iye akanga atsvaga musha wake is a war veteran. Tikakamuradzika pamuzinda wemawo veterans 1 2 taikwanisa kumuradzika pamusha wake waakazvisarudzira kuti pano ndopandatsvaga handiti ndingati ndafa nhasi pamusha pangu pasitokudhera ndotakurwa ndonovigwa kumhondo chiitocho kuitira kudzima nhoroondo yevanhu kuchivanhu kuti titaure nhoroondo yekuti vana vaberekwa neuyu manje dhudhu ataure kuti baba vangu is a former ndiye munhu wokutanga kugara pano. Baba vangu sekuru venyu ndiye akatanga kugara pano. Chatakavinga mumaplots umu vakambanje ndo nyaya makaendera kuhondo handiti mukatora nyika mukapa isu madzimambo nyika yedu uya yedu kuna izvozvo handi makatora mukati madzimambo nyika yenyu chinhu chakainaka zvakadii kosei tinoda kutora nhaka yambata kuisiya takapava tichitora vana vake tichivaisawo iye akarwira akarwa kuti awane plot number 3 low handiti mukagara naye rufu ndobva rwauya handiti rufu ndobva rwauya. Nhasi vana vake vauya ini samambo ndopandie ndakabatirira ndiani akadya nhaka yemwana weuyu hazviko izvozvo hatikutaura tichivanzirana kana kunyengedzana tichipurirana zvisina kunaka. Makaita chinhu chakanaka chandafarira chekuti witnessing kuti ploti nderapata handiti mpata wachona ndiyenyu akura auya. Ava baba ava vangadai vasina kusvika pano vanhingi dai vaine pfungwa sedzamwe zvandakufunga vakutoona semwana uyo amukoko manje mumusha mababa wake avachada kana kumuona ava varapa. Hatisi kwanyaya toda kutaurira izvo zvinoitika nevanhu vatema vatorarama nava handiti avachatoda asi kuti vazive kuti nyangwe dai vakanga vari kuMount Darwin vakambanje baba ava havana pavaiuya dai mpata iye yakanga asina kutsvaga plot handitika ivo vaiuya vachiti ndauya pano kuzodii vanga vasingauye. Saka ndopatinoda kuti tiongorore inini decision yangu haisi yekutombozokumbira munyaya dzakadai dzeclearing chandingatozoita kutobatsiridzana nemi semawo veterani
handiti kuti ngatichinjei munda wampata akapa paunhinga pa plot number 3 iende muzita remwana wake, mwana occupy plot rababa wake. Honguma ndingambotaura wangu mama. Taurai. Ndoda kukutendai mama. Zvamuri kutaura izvi muri kutaura chokwadi chiripo, asi mukada asi mukacherechedza kubvira pakutanga pandataura zvinoreva kuti pakaita confusion yakaitika ipapa ndeyekuti inini kana mabata randataura rekuti ivhu harirambwe, pane zvakange zvichitoitika ipapo. Right, so inini my question now ndeyekuti vambata vachifa mazoita zvokuti ploti ngariende kunhingi unoitwa uko number 3 uko ine tsamba here yatingaone nhasi kuti ririko? Imi titaurei. Tinotenda izvo. Nyingi yatotsamba yakapo inasimiki benwa ndopari ndiyakatakura matsamba akandotsvaga munda kwabuda iri number 3 ikoko. Ndo akatakura ndati inini pindurai mubvunzo wandiri kutaura. Imimi muchigara paploti iri rapa maifanirwa kutove nechokwadi chokuti hapana chakawana vedhero. So inini right vakambanje Mama, ndati plot to the right owner. Plot ndere vana. ichokwadi. Ndo patatamirira kubva pese paya pamakaona tichiti isusu aiwa dai mwana akura dai tazodii tichidini nhasi akura. Vashumba muri muno musarambe makanyarara tibatsirei. Hamuna kutipa nguva. Tinotenda mama. The former district chairman wearea iyoyo, former chairman war veterans area iyoyo. Handiti Vashumba musoro ichangamiri nemakurukota ese ndinowa kufara tichisangana mukati menhaurwa dzezvebinda. Regai nditaure muchidimbu ndichiti nguva iyo yakanga iri yejambanja time led reform tichitanga kutora mapurasi iyayo kana maofaleta panga pasina. Saka makombatienzi ese akauya murohudi ndotomaziva. Regai nditaure in short ndichiti vambata vachiuya panonzi palohudi pahomestead Changamire. Vachiuya takanga tinavo chirisa nenyaya yeminda. Vambata vakagara palohudi vachigara vari pahomestead paya kusvika vakazopinda muurwere. Varara vambata tanga tiinavo chairman ndivo vakanga varipo. Saka urwere hwakura taibvunzurudza toita sei vanga vasina munhu wanga aripo. Chandiri kurangara ndechekuti pakune vana vaviri kandisingakanganisi vavambata. Chinzi vachi vadiki vari kumusha. Tikaitoita sei vambata vasati vashaika ndio wakati paibva hamuna umwe ukama here ari kuno. Ndoda kuti ipapo ndaona kuti hapana kutaurika ipapo. Ndobva taita tsvagurudzo idzodzo tichizonoona vanyika ava takapohwana vambata vachisevenza kuDavid Whitehead. Ndobva ndaenda inini personal kuDavid Whitehead tichitsvaga hama yavambata vava serious. Tatsvakurudza kuona kuti wokama ndiyani. Tavawana vanyika ava kuDavid Whitehead takanoviya navo paground. Kati chairman ndanouya navo ndivo vanyika tasingambozivi kuti pane ukama kati zvakamira sei. Kusvika vambata pavakazoshaika manzwi akanga achitaurwa ndisingazozivi pakazopedzisira vana chairman vachidoti uyu ndiye munin'ina here kuti mukoma handichazivi vaiti munin'ina wandakusiya pano on my present. Zvandakumusiya pano
ini hazvizikamwi kuti ko Mwari angona kutibvisa vharofu yake. Maita basa mandivigira munin'ina. Munin'ina uyu vasvika pakuzoti Mwari aita kuda kwake. Ndivo vakavapeta apo. Ndivo vakavatakura vakaenda navo kumusha. Vaenda navo kumusha toita sei vakambanje patakataurwa vakambanje ndimunoziva vanhu vari muno dhumenya. Tochiona kuti moita sei ndinotoshamisika kana chinzva izvi kuti tsamba iyi haina kuitwa follow up. Yakaendwa kwaDA. KwaDA vachiti takadonyoresa iyo ndakuinzwa manje avo vasati vadzoka. Avo vanga vatodzoka here. Saka KwaDA vakapa authority kuti right okay. Isi tagara somusha kuti toda kuti vana zvavachiri vadiki yakwachagwira munda pachiri padhuze kumusha kupi ikoko iro shoko ndakarinzwa. Saka yaenda tsamba handiziti vakambanje pavakanyora kuti vanga vainani nemawitness akanga aripo. Izvi hazvina zoya maziso mangu. Tsamba yaenda kumandarweni ikoko ndozonzwa kuti ko vanonzi ndangonzwa vakudongedzwa vaSmith shoko rakambobuda pavakauya kuno amene matare avakaita iro dhere ndanga ndisipo. Vaita matare avo kuda vanga vana vaSmith vacho vakapiwa gwara racho vakaenda naro kupi kumusha ikoko. Saka so ndo maziviro andinoita avo vachizonotanga kuvaka pamusha yanga iri nhoroondo yemisha yese iri muloti totoziva kuti uyu akagera apa uyu akakamira akati ndo pavakatanga kutovaka misha yavo. Saka zvinhu zvadaro saizvozvo chandingangoona chakaita a problem dai takanyatsa kuzviziva kuti tsamba munda hauna kuzobuda uko zvaifanirwa kunozadziswa sekutaura kwamaita mambo kuti munda yaita nowana plot number 3 dai pasina eni dambudziko. Kana wakazonobuda ndo patisingazivi kuti kune tsamba here yandakubvunzawo futi nhasi kuti kana kune tsamba kuine mundu wakanobuda uko zvazviri nani zvisina dambudziko zvisina kuronga kuti pane kukwizirana toona kuti uripo here munda ndogona kunowana ndinobva kumasvingo ndobva kumberengwa. But when we fought for this country handina kufanira chanogara ndiri kupi chanowana munda kumberengwa nhasi ndiri muno land form takaitangira muno muchego handitika ikazoveka svosvo yatatadaitanga kudhara. Saka so pfungwa dzangu mundiregerere kuti ndogona kukanganisa kutaura dzanga dziri dzokuti chinodiwa kugadzirisa dambudziko romunda kuti mumwe nomumwe awane munda. Tsamba yamabvunzazve zvakare kuonekwa kuti kune tsamba here yakanobuda uko kune tsamba here yakasvika kwaDA tinavo vanhu vari mumaofisi kana iripo yakabuda zvakaita saizvozvo zvongoonekwa kuti zvogadziriswa zvakadaro ndingakuti muchidimbu ndobva ndingangoguma ndakanaka. Maita zvakanaka akanga achifambira kutsvaga madeath certificate machichi ndiJames Mbanda aitaura kuti uyu murume uyu wokufa waakavigwa kulowo. Handiti munhu ari kuita zvinhu zviri proper zviri genuine ari kutaura zvinhu zviri chii. This death certificate randakabata pano rinotaura kuti baba vemwana uyu vakavigwa palowo. Ndo zvarinotaura. Saka zvinhu zvatona zvese zvinhu zvatona zvese vashumba zvandiri kutaura. I'm not going to reverse my judgment because we need things of fair. Kana kuchinzi uripo munda harisi juti reuyu it's not his duty. Isusu juti rake uyu ndire kupotera kwatiri semadzimambo then tichiguma kuti nhaka yababa vake anofanira kupiwa full stop. Then nyaya ndati ini ndakanga achifambira as brother ndevava ndo zviri panapa zviri papeka ndo zvinotaurwa. Nina ansinda aifambira ndiSmith ndiomba. Mazita enyu achinyoreswa imi. Nina atabofa kunyoresa Smith baba maito. Ndati mazita enyu achinyoreswa imimi munhu achifambira vashumba munganotaura nyaya dzekuti ndoda kutora murungu anoda kutora death certificate remukoma wake asi muri kuzviita ndimi moripiwa here. Ratinopedzisira taburuka pano kuenda kwangu kuti please amai please vana havasi kuenda kuchikoro havana iriko iyi 20 police yes. Muda kupamba vana vashupika. My declaration is final. Hazvidzo mwana paplot pababa vako maybe ndikataura ndichiita kunge ndiri kusikiza sabhuku
imisabhuku imidairai musavateka mudaremi ndiri kutaurirai kubva nhasi 27 March andotitirapo plot back kuna Dudu Mpata anditika tipe mwana plot rake pane kumubvunza naita kubvunza mambo salari bvunzai ndinopedzana ndiro death certificate signature of mark of information ye death of the person ndizoka saka ndiona kuti ndopanda ndaguma paya ndisingazivi pane shisha ndaguma kuti ndakazomutsvaga padate wadate uyu ndakazoita signature ndinoda kuziva kuti ndiyanga ari pai watachitaura kakuti munhu akavigwa kumaundi Darwin iye munhu akavigwa kuchegutu ndote munhu akaita kuti mutumbi wemunhu wakanovigwa kuningira but iri bepa kai ndinotaura kuti munhu akavigwa saka isusu tikange tichida ndinotaura kuti ndinoda kuona guva remwana anogara pane guva rababa wake saka ndopaari kuenda pane guva rababa wake but tichiri kutinesa hamwe ipapo mambo guva chanoda kuendesa nepepa ndadova ndi confused kuti vanyori kana vachikomi varejestara voti munhu akavigwa pano kuti pasina guva riripo vanhu vanyori andipanonyora zvamune muchivataurira ndasvika vamuranganwa dzokororai kunyora mashoko anditaura plot number 3 law iplot raDudu Mpata mwana wa the deceased anditika ndokuona kwangu samambo mwana apotera kwandiri ndatarisa nyaya yake from the word go kusvika pandasvika ndiri kuona kuti hapana chinomutadzisa kutora plot rababa vake nyaya iri kunondirwadza ava vatsvagwa semunin'ina vaingoti ini ndauya vashumba kuti ndichengete revana nhaka handiti vane nhoroondo noti matoaishanda muno muchegutuka mwachizvarwa chemuno handiti kuenda parohuti vachichengeta ploti remukoma wavo nevana vavo vake vakura nhasi hatisi kuti ngavape zvekuvadzinga paplot kuti ipai vana vangavanenge zvandakuona zvinosiya vana ava dziri nherera munhaka yababa vavo mangwana because tikasiya zita raJames uyu nyika riri ipapo hatina kutora nhaka tichiipa ku the right person saka nhaka kuvaridzi vayo ndio chivanhu zvatinotitaurira ava kugara kwavakanga vaita ipapo is an innocent person havana chavangade kurwa hondo yavada kurwa havana minda yaitsvagwa muno muchegu imimi mati kumasvingo ndokumusha kwenyu hamuna kutoenda ikoko makati hondo yewetiri kuno ndobva maitanga muri kuno mune ploti renyu kuno ivo vakanga vari pano paDavid Whitehead handiti havana kumbobvira vakatsvaga munda vakazoita kunotorwa kuti uyai avo saka handigoni kusapota zvinhu zvakadaro sekretary ndapedza nyaya iyi ndatopedza vakambanje ndapedza nyaya iyoyi kuseri kwekuaunless kana makuenda rakabve James Mbata ini ndododzi James nyika handina kufambira munhu aifambira munyika wacho ndiaifambira ausimitsi ari pano ndiaifambira zvese ini handina hakuna zvinhu zvakadaro vasimitsi titaurirei vasimiti taurai ngobera itinzwi atauro ndofunga zvataurwa zvese ka ndanga ndakateerera ishe maite matauriri varume ava varuda kundisa mutsoro yandisingada ini ndakura kusvika kuchembera sa ndambobatwa kana 1 day kuiswa kujeri kana kuenda padare ramangosozvisati kutotanga pamwe ndingakanganisa uyu takamusiyira paprota sasekuru inini wamai vangu na baba uyu ndanzvadzi baba wangu na baba amai vangu na baba uyu ndanzvadzi kana ndichiona ndisekuru saka kusiya kwatakanga tavaita pafama taitoti dzimwe nguva pafamba panoitwa something sekuru chisara muchiona pafama
izvi zvokuzotiwo mapepa wakuti ndakapiwa mapepa nayo akambadyava yokuti ndakazoenda kwatei ndakasati zoro nyaya dzandisingazivi andina kana pani pepa iraketi andina handichada kudzokera munyaya nyaya yataurwa ndiani vanoenda papurasitete ini ndobvunzo mangu koko inini ndagara 25 years ndiri papo akadhidevelopa ndichiziva kuti munda uyu akabuda muda kumadzwa namba 3 plot anayo panotamba anayo kana yakabuda endaiko ndomakuneurwisana kana uyu akabuditsa plot iri muzitoro rake ndeyake anokokwaleta yake iya tiri kutaura ndeyambata iwe ploti iwe yababa wako iri kupiwe iri kupiwe zvina pane imwe iripo era pane iripo ikunokodha pana yadaura mundiva ichinzi chii aitonzimba vakanyora tsamba ichienda kwatei kana kuforest zvinoti accept noise tina minzwa makuwa makuwaba makuruba vanoi na beauty sakala ndiro mafrendi vaine kreni ilo gore nedomestic dispute vakamhangarira anonzi Tariro Ndawana kumwa nguva zvo izvozvo here nyaya yavo ndeyekuti pamusoro pane dhimanda pfuma yekuroorerwa echipiri ndeyekuti mumba munenge musina kugadzikana saka beauty sakala kunudza kukutore mhiko yedare mati imimi nyaya iri kutanga ndeyekuti pane nyaya yeroora handitika beauty ngapi vari kutanga mudare bhaibheri kuitira kuti vanonyora vazive kuti tiri kuitei vari uya vari kutaura zveroora rabeauty nemurume wake tozopedzesera nedispute iri kuitika pamberi pabeauty nemurume wakadinizvo handitika oraitichapavo munzani zvamanyorero panapa miga mukuruba ini ndinonzi mega mukuruba ndauya mudare ramambongezi ndakamhangarira Tariro Ndawana pamusoro pepfuma yangu ndichataura chokwadi changu chese ndikataura makuwa ndosungwa nemhosva Mwari vandinzwe mudzimirwe ndinzwa beauty tora bhuku indonzi beauty sakala ndauya mudare ramambongezi ndakamhangarira Tariro Ndawana ndichataura chokwadi changu chese ndikataura makuwa ndosungwa nemhosva Mwari vandinzwe mudzimirwe ndinzwa ndichaigwaro ipai Tariro Ndawana ini ndinonzi Tariro Ndawana ndauya mudare ramambongezi zvitaurira zvandikutaura zvandiri kumhangarira navari mukuruba nabeauty sakala ndichataura chokwadi changu chese ndikataura makuwa ndosungwa nemhosva Mwari vandinzwe mudzimirwe ndinzwa zvaigwaro isati mapinda mumastatement enyu vamukuruba nabeauty sakala mukamwa wenyu wakamira sei mane wanjani tinotenda muri sekuru
Right. Mungapire dare nyaya mumangana pamusoro idare ndofanira sokorera kwandaita kuti uyu muzukuru kwasha ini ndakachengeta beauty mai vake varipo asi atambovasuma kuti vakauye kuno saka inini nokuda kwedispute iri mumba mavo mukwasha ndifunga ane 13 years antoni mwana ane 13 years nemuzukuru wangu vana vatatu saka vana vatatu apa ndanga ndangoti aiwa sevanga kugarisana ngavagare vadhirambobira ndariva kana kuma kuti batisawo apa nepapo asi nokuda kumadispute avakuita kumba kwavari asiri kupera ndapandati ini ndingatorochema pamberi pedati obowaniswa zvishunga pakuchengera kwandakati imi muri sekuru uyo mwana wehanzvadzi yenyu kureva kuti mwana wemukwasha mumusha menyu haasi mwana wenyu haasi mwana weropa renyu ndo pane nyaya yedu yekutanga handitika asi mwana uyu kubva musi wamagara naye mumusha baba vake hamuna kuvaona vakafa hama dzake dziripi vakafa ana baba mukuru ana baba mudiki vanaka hamuna wamunoziva aripo beauty ndizvo beauty tariro beauty kumusha hakuna hama dzako dziripo vana chete hanzvadzi dzako dziripo hanzvadzi dzako dzakura sei mudiki kwauri here mukuru kwauri munhu mukuru kwaona munhu mukuru munhu iye ari mukuru kwauri iwe utatomuona zera rake handiti anoroodza iwe sekuru vachigaita handiri kupanzvisa nokuti pandisiri kuda ndo ustabhoni une mukwasha arapo pamberi pangu kuti handingape sekuru pfuma asi achiziva kuti une hanzvadzi dzako dziripo ndo pane nyaya achiisa defense yake kuti haiwa handingape sekuru pfuma achiita unga kutaura zvinhu zvakanaka but tichitovaka chakaipa handiti hatisiuda kuvaisa mashoko mumuromo ndati ndigaite sekuru sekuru pfuma tinoida handiti vana vangana vatatu vakamira sei vana vakomana vairi musikana muzhe vakomana vangani vakomana 2 boys 1 girl handiti vari kugara vese here vanhu vari vese varumba maoko zvakanaka kana yadaro yakanaka chatiri kukumbira manje sekuru panhau yeroora tiri kuda kuti muende kumba handiti mogara pasi nemukomana uyo ataurwa uyo handiti motipa roora list renyu handitika imimi basa renyu ipapo nderekuti mudzidzise mwana kuti chinonzi mavhura dumbu niki mavhura muromo kuita sei matekenya ndebvu chii handiti muchimudzidzisa muchinyora kuti nyora zvakati muzukuru nyora zvakati iwe nyora zvakati monyora list renyu ropera handitika kana kuda kuisa kachirungu manje mobva mati compiled by obva maisa zita rechi reuyo mukomana uya kuti ndiye anyora information iri apa nokuti kana maitaura muri kumba kwenyu iye achidzidza achinyora hamusiri imi manyora muri kudzidzisa vana vakasiyiwa vari vana vadiki handiti vanotadza kuzoziva kuti chivanhu chinofambiswa sei pandinoda kukugaidhai sekuru pfuma yemuzukuru haidyiwe handiti haidyiwe navasekuru munoiita kuti irambe iri muvana varidzi vayo vaidye vazokupaiwo kuti aiwa kasekuru hatingadye tega idyaiwa mukatengerwa koko nemuzukuru sekuru musataiwa ishoma muzukuru kuchengeta kwandakakuitai munenge muchikonorera hanzvadzi yakatorwa nenguva handiti saka ndinoda kukuchengetedzai ipapo ndichikutenderai kuti izvozvi mukabuda muno mudare panyaya iyi izvozvi hatina chatoda kuti titaure mhinduro yandakutaurirai kuti maaite handinganoroora kuna sekuru achifumudza kuti ari kushaina anonyepa endai muuye musi wa10 sekuru nelisti renyu kana kuti muuye pakati pesvondo apa handiti nelisti ramanyora nemuzukuru yenyu nyaya ndapedza
ndoda kuenda panyaya yezvino yekunetsana kwavari kuita chinhu chikanzi domestic violence. Mai venyika ino, mai Mutapa, havadi kuzvinzwa. Muri kuzvinzwa zvandiri kutaura? Handisi kutaura zvamambongezi, handi muri kupanzwa. Ndiri kutaura mai venyika yese kubva kuna Limpopo kusvika kuna Zambezi. Handiti havadi kunzwa nyaya yedomestic chii. Ndo yamunoona vachitambisa mari dzakawandisa kufambira kuti ende tinoudza vanhu kuchegutu kuti domestic violence hatidi. Poshanda mamiliyoni emari kubva paharara pakuuya kuzotaurira isusu vanhu vechegutu. Imi hamuzvizive imi kuti mukadzi haadi kushungurudzwa kana kuti iwo murume haufanira kushungurudzwa. Saka toda kunzwa kuti wogere sei nemukadziwe. Tiudze iwe. Hausiri wodotiudza akakumhangarira ndiye anotitaurira. Iwo ndoungatiudze mukadzi wako uyu ndada kutaura. wotaura zvine upenyu munhu wese achinzwa. Kwidza izwi rako. Ndoitwa kuti ndindakamangara taronda vana novamurume wangu. Murume wangu dambudziko rapinda mumba medu. Rakapinda mumba medu chekutanga, murume wangu haadi kuti ndizive mafambiro aanoita panyaya dzekugarisana kwatakaita. Chechipiri, mumba chaimo mune dambudziko rekuti anozvirongera zvinhu zvake ega. Ini handizivi. Handizivi kuti nyaya yachona inyaya yekuti handishandi here sekutaura kwaanoita. Asi ndichitarisa ane basa raanoita, anoswera asipo pamba. Pabasa raanoita, rimwe rachona rinoshandwa pamba, anosara achishanda ndini. Tashanda kudaro, sababa naamai, ivo ndivo vanozoziva kuti zvatashanda izvi, zvabuda zvipi. Zvabuda zvacho handiziviswi kuti zvakamira sei. Zvakamira zvakadaro, ndochitaura panyaya yekugara tichiti chikafu mumba. Ndinotokumbira. Nhasi muri kubuda, hatina chekudya. Kana pachinge tambotaudzana tikatadzonzwanana ndikatsvaga vayananisi. Zvinongogadziriswa kana zvemwaka iwowo. Zvikapera zvandapiwa zvemwaka iwowo hakuchina. Ndadzokera futi pakare paya pekuti ndakukumbira. Pandakauya ndichimhangara nyaya yangu kudare, zvakabva zvaita wese. Chikonzero chacho chekunzi waendesa mari kuzvinhu zvisina basa, wadi wagara nini pasi. Asi mukugara navo pasi, havanditenderi kuti ndigare navo pasi. Musadzunguze mfungiro. Mukurambirani baba. Havana nguva yekuti vanotiwo mudzimai wangu ngatigarei pasi tironge. Hatina nguva iyoyo mumba medu. Kana ungava mudziyo unotengwa, ndinozongoona mudziyo wauya. Risiti ndio rinondiexplainira mamiriro emudziyo, handina chandinoudzwa. Kotopinda munyaya yemumba, ndakatombosvika panguva yekuzosvika pakuudza munina wavo kuti zvanyanya. Handisi kuziva, maybe pane pandiri kukanganisa, handisi kuziva. Muimba yemukati. Zvomboita sekunge zvagadzirisika nguva iyoyo yandinenge ndachema-chema, zvodzokera futi pakare. Saka ndinongogara ndingori munhu wemacomplaints nguva zhinji. Hatirongere pamwe. Kushanda ndinotoshanda, ravanoshanda iroro, asi kana voronga vanoronga vega. Hatirongere pamwe. Ndinozongoona zvaitwa chinondipa explanation irisiti zvotopera zvakadaro. Kana vana mutotaura kuti akuda kubereka. Hatitorina nguva nekuti ndikada kuti nditaure navo even pamafambiro avo chaivo. Ndikada kuti ndibvunze. Ndinonzi ndinotemesa musoro. Kana kuti zvetwinyaya handidi. Saka ndakati regai ndimbosvikawo kwekuti twinyaya tochina titauro nezvatwo. Mumbobatsirika. Kurova kanjani? Havarove. Asi vanorova nemashoko. Nemashoko. Aiwa nemashoko vanorova. Zvokuti hamusvike padhuze navo kana varova. Aiwa nemashoko vanorova. Muimba yemukati yamabhozevezera avo ndisekuruka. Hatisaka tichitaura nemi dzese. Vatete vari pano nhasi. Tiri kuti isusu ikoko kwakamira sei? Ndinotombokomplaina. Vanombototiza futi kuenda. Vane nguva dzekuti vanobuda, vanonorara kwavanonorara, handitenderwi kuziva. Kuti varara kupi. Vakazotanga kupa mafambiro avo, mushure mekunge ndambonosvitsa nyaya kune hanzvadzi yavo. Kuti inini tete hanzvadzi inogona kubuda sekunge vapinohodha.
votumira zvinhu nemota, zvinhu zvauya havataure kuti inini handisi kudzoka ndarara kwakati, vanodzoka mangwana makuseni, vadzoka mangwana makuseni ndobvunza mhindura ndiwani, ndikasabvunzawo handitsanangurira zvakamira sei. So mukasvika panguva yekungoti ndakungotarisa zvinenge zvichingogara zvenyu zvichikurwadzai mumwoyo zvichidini. So toda kukubatsirai pamunozonzwa kuti munhu apinda patambo, handiti amwa mapiritsi, amwa muchetura adini, inhau yekufundirira chinhu chichikunetsa uri wega. So mukafunga kuti regai ndiende kudara zvamaita izvi, maita chinhu chakanaka, handiti saka regai tivanzwa varipo, haisi mombe dhaka inonzi inokumirwa. Ngavatiudze, manzwa zviri kutaurwa naadzimai venyu, manzwa zvataurwa nasekuru, roora muri kuti chii naadzimai, makaitei panhau yeroora? Pindurai mubvunzo. Panhau yeroora ndakabvisa tsvakirai kuno, ndikamira ndakadaro. 2012 mukadzi wamunoda makamubvisira tsvakirai kuno yemari charangarira tauraiwe $20. Vana vangani? Vana vatatu. Muvakomana chatondorwadza chezvikuti varume vakomana va2 handiti 2 boys 1 girl $20. Bonde harisiri kuitira kuvata uchibereka vana chete, uku uchiita uchingoita maitiro ako. Mukadzi wako mukadzi wangu munembitotaura kuti ndakaroora $20. Hakuna kutuka kana mozogara patsika dzedu dzechivanhu kunodarika kutuka ikoko kwekuti wakagara nemukadzi 3 vana ne$20 mumba wakagara so kana kumubata ini wangu andikamubata ndichitya kuti nerimwe zuva anotiti iyo $20 iyoyo ndoyandingafire here kudaro. Vanodaro vakadzi vamobvunza kuti vakurasa mumukaro, but hatidi zvinhu zvakadaro. Mukadzi hama yangu, hatidi kuti panofiwa musi wokupedzesera nemudzimai, handiti kana kuti iwo wafa pamba voti anombori ani munhu iyeye, vanenge vakuita kunge vari kudada kana kutsinyira rufu pati pachivanhu chedu vachitaura zvinhu zvinenge zvichishanda. Aimbori aniko munhu wamuri kutitaurira, handiti? So tsvagirai kuno wakazvitereka kuti aiwa vandizivei kuti ndini ndina tariro. Tariro ndiani? Iwo ndiwani? Zita rina rinoshanda kuvakadzi kuti kai saka tirikumidza kuzofunga kuti tariro handiti beauty ndini ndinaye. Wainoudza sekuru vake kana kuti baba wako akanga vachiri vapenyu? Wakatorwa baba vachiri vapenyu? After 2 years matora nanditi akaendapo achinzi achitoinzi chimusiya yangu uya handiti rufu. Hatidi ukwasha wakadaro mani. Hatiti kuona vamurungweni pano varipi, handiti unenge usati wasvika uchiti gavagotanga kusvika vamwe ndechifuya kwakamira sei, handiti ndoudzwanzi aiwa ndingata zvakazoda zvakadai ini ndoti ndichisvikawo konzi aiwa vauya, handiti kuratidzana zvishando vakuwasha pamukadzi wako waunoda, handiti ukaona mukadzi usingaronge naye kana hembe yake mukati unomutengera dzaasingade, haana complain, anoti ezinomwe vauya nacho. Hakuna kwatiri kuenda, chivanhu chedu hachidi izvozvo, handiti isu takutozvika monzi chipiri pizza inouya musi wechina padzinouya takasarudza mazuva atinosapotwa nechikeni ini kuti vedu kana makuenda motakurwa zvakawanda unotenga chimwe chete wopiwa 2 inobva ndatenga 2 ndopiwa 4, handiti kutarisa mhuri yangu kumba hamungazviite zvinhu zvakadaro.
roora. Saka ndavapa mvumo yekuti vatipe list tikupe isu ndisu vanyai vako. Rangouya chete tokudeedza isu tobva takuudza kuti shamwari unyai hwedu tiri kuendesa zvakati kusvika musi wakati. 2 weeks 3 weeks tinofanira kuendesa mombe kwavatezvara hama yangu. Tokupa mwedzi umwe chete tokumbotsvaga zvimwe zvaunenge uchitsvaga tokubva takuudza futi uchama takuda kuendesa mombe. Vanyai vawawana iye zvinova usina kutsvaga hama yangu. Ivavo havana usimbe ndoda kukutaurira hangu. Haudade uchidaro 2012 kusvika nhasi verenga makore iwayo waunoti mangava 14 years $20 itore $20 nhasi unoende naye kuchikeni kwandataura unonditengera chaunofunga kuti unouya nechipanapa chaunoti takadai so tiri 20 dues unotora nhingiyo unotitengera chaunotitengera izvo unoti unoya nei. Hapana, hatidi kudaro kurijusa mukadzi wako kusvika paextendi yekudaro. Hazvisiri izvozvo. Ndiri kukutsiura panhau yeroora chete. Ndozoda kuti uchipindura manje nyaya yaari kutitaurira mukadzi wako. Nauri kutaura naBeauty Sakala nawa mukadzi wangu. Ndisi kuiramba. Chido neshungu chiripo chekundinofanira kuita saizvozvo. Chivanhu chedu kune chida kuti toita takagara chiswara tiziva kuti zvinofanira kuita saizvozvo. Asi pamwe pacho zvinhu zvangu zvisina kundiitirawo zvakanaka. Wandoziva kuti kana dzimwe dzenguva zvinhu zvakaomawo mumba. Kunyange ndisingavaudzi asi nzemunoona kuti apa zvinhu hazvisi kufambirawo zvakanaka. Pamushando yemaoko yandinobata ndine shungu nekuda kuti ndibvisewo roora kumudzimai wangu nekuti akandiberekera vana vandidairigere navo. Saka shungu nemoyo wangu ndandiri kufunga zvikabatana ndokwanisa kuitawo saizvozvo, ndobvisawo zvandinobvisa, ndoitawo matsvakiro andinoita ndiwanewo mari ndikwanise ndichinobvisawo roora iyoyo. Nekuti tinoziva kuti mushando mari tinomboiwana inoitawo ichidzenga pano nepapapo. Ndikubate murume mambo vati tsanangura zvataura mudzimai wako panhau yekugarisana zverora vataura ndiri kufara kuti kune vanhu vanenge vachinzwa kuti ndiri kuti chii. Nokuti vanhu mukasanzwa kuti ndiri kuti chii ndopamunoenda ndituka matare. Ndati zveroora tapedza munyai ndini ndatopedza kudhara. Endi listi rangu ndikaripiwa ndokudeedza iwe ndokuudza kuti shamwari uri kuona matekenya ndebvu zvazoda zvikadai zvikasvika kubva apa kusvika musi wakati zvese ndiri kuzvida pano zvekuti mari inobva kupi inoti 12 years 14 years. Hanzi baba namatira machora mai ava nyaya dzavataura dzakanangana nemi zisiyeni kuti vakukomendai kuti akutenga munotenga but mari sisi ndechimaona zvese zvamemita but hamuronge nawo. Kozoita nyaya yatogwe kuti kumbawo anisi zvoda chizvo zvikumba kwenyu kuti munorara muri chinombidzo ndozvamunofana kutaura namai mupindure izvozvo because zvekuti muri kutenga but muronga mega ndokompleni namai kumba kwacho ikoko kunotonzi hakuna kunyatsomira zvakanaka. Handinimo asi nyaya yeroora yanyaya yekompleni yamai kana mbokakaka araurba yadini kokuti munozverawo mumusi vari kuti hazvina kumira zvakanaka kuti vataurawo pachikuru but dai vanyatsotsanangura zviri kuitika pamwe mainzwisisa maybe chiona pakutoona kusiyana pachivanhu hanzi kumbawo kukuni kompleni pamine mafungiro enu pamunowera munongobuda hamuvaudzi ndikuita ukati handidzoke vataura chovadi papa handisi kuzviramba. Hamusi kuzviramba? Handisi kuzviramba kuti ndinobuda baba ndinogoda ngokuda ndakuita zvekuita ndozotaura kuti ndakwakati zvazvina kumira zvakadai ndaiti ndakuita inechi ndichivatsanangudzira kuti vazive. Munozotsanangura? Ndinozotaura kana kuvaudzira pafoni ndapa ndazodai ndadai ndafamba ndakadai. Okay baba aiwa okay nyaya munozotsanangura but mauya makuvaudza hamuzozwi kumberi ndinodzoka kozo vari kuti hazvisi kuitika zvimei musipo iri pachina ndenge ndiri pedyo navo unodi kuzviita ndinozviita nguva dzese. Saka vari kunyeperera sei noti nguva dzese sei iye ari mvume ndanga ndichifungidzira kuti tikaita kunge maputi ari kuputika mupani hatina kwatiri kuenda
ndabvunza mubvunzo kumunhu ngaatipindure takateerera. Magadzirisa kuti nyaya iroro yauri kutaura siya. Mungadai machiteerera kuti ndinoda kuti ati chii. Ngatiudze magarisirano akaita nechii nemukadzi. Takateerera nditi titaurirei magariro enyu nhoroondo yenyu nemudzimai. Mudzimai wangu zvaataura apa makuwa indodai apa mudzimai zvaataura izvi inhema pakati mamai takanotenga kitchen unit yenyu hatina kuitenga tese here hatina kuenda kwakati tese here tikazodii totarisawo kuona kuti aiwa paunenge wagona ukaona munhu anotenga zvinhu papa zvechikadzi munhu yese dangerous person. Isu hatichada kukunyara mani takuda kukuudza kuti uende kumba wakavakika iwe. Handiti nyaya yetuda kuti uvakike ndeiyi. Usazofunga kuti ukatenga stove yekubikira ndeyako nokuti ndiwaitenga. Mubhedha wacho amene waunenge uinayo achiti this is beautiful. Uyu mubhedha wakanaka ikingi iqueen here. Amen. Woti aiwa ndoda kutorai. Musi waunoti zvakazodai zvinoenda naamai. Kuno kuti vanhu ivoyo wasarudza zviri nani kutomboendawo navo woti asi takasarudza tiri tese effort yatakaisa ndiri ndega naivowo vakazoisawo takabatsirana. Zvino ukaenda uri wega shamwari musi waunofunga kuti havana basa sezvikutora kwauri kuvaita izvozvo kuti ndo panobva pfungwa iyoyo. Kwanzi ndinoshanda pabasa redu vanosara vachitoshanda papa. Asi kana wasvika iwe kana riri goridhe ramunoita nezvaro ivo ndovekufureza kukanya madhaka vachidini vachikuya kana rabatwa vanoriona riri maogamu richine mercury harichatraoneka kuti goridhe chiyapa pazviri handiti iwe ndiwo unozochienda unochiona manje kuti rabuda zvakare. Kana rabuda unotengesa mari yaraita kana kuti magrams mangana aitwa hapana. Kutengesa kana muine takishopu pashopu ndo vanenge vachikangazhana nevanhu mandibira chenje zvakazodai mama imi vachitukwa vounganidza mari vosvika vokupa iwa uchada kuronga navo ndozvavari kutitaurira. Hauna chawaramba here pane zvavari kutaura because kana takupa mukana wokutaura tiri kutaura kuti zvidhipende pane zvekutaura munhu handiti zvopa kwete zvese mabhusore kwete zvese pakuti hatironge tese baba mbeda takatenga tese makitchen unit takatenga tiri pamwe chete tikatoita zvayo tiri pamwe chete tichionesana pane zvatakaita zvakauri kunyepera. Ndoda kumbopemawo maminutes amai muudzei. Mashure kwese kubva tichigara tese kusvika 2018 inova gore mvura tapedzisira kuronga sababa naamai 2018 tichitenga mubhedha wachona vari kureva nezvimwe taionesana asi vakazombotanga kungochinja. Ndofunga ndine zvinhu zviviri zvandokwanisa kutaura. Vakatenga amplify pakutanga ndakatongonzonzwa bamini vakunditi ndashedzwa namukuru kuti vandivabatsire kusarudza amplify iyoyo kana nekuitsanangurwa ndakuitsanangurwa mudziyo wakatoya mumba ukangogara ndobva zvatongopera zvakadaro. Ndobva wafa mudziyo uyu kubva kwanotengwa wechipiri ndo wandakangosvika ndichisvitswa risiti ndo rakatonditsanangurira kuti aiwa ndazofunga kutenga imwe amplify yakazodai risiti ndo rakanditsanangurira. Ranyorwa here kuseri yaita kunyorwa kana kuti risiti yemushopu kaitaure zvese izvozvo yanga yatoita kutonyorwa kuti ndo rakatonditsanangurira mudziyo ndakangoona uchipinda mumba ndakatozoitawo kudongorera kuti asi mukugara imomo kubva 2018 panochinjira zvinhu pamunoona muchifamba kudai hakuna vanhu vaviri vangafambe rwendo vasina kurangana. Handiti makatorana mukapinzana mumba madanana rudo rukapisa mukachienda kumba rwendo rwakarongwa nevaviri. Handiti mukafamba mavemo manje murwendo makore ari kufamba 2018 zvinhu zvachinja. Mune pamakambonzwa here kuti ivo baba zvichida vano umwe mukadzi kubuda kwavari kuita ndakazotsvaga infect vakambotorana vega paukama hwavo vachibvunzana kuti iwo mafambiro ako ndeapi nekuti mafambiro aya
mukoma wavo vaimaona, munin'ina wavo vaimaona vese tiri pamba. Ndofunga bamukuru vachiuya pamba vasati vaona zviri kuitika ndakavatsanangurira. Umwe wangu uyu akabuda haadzoke, anogara ari pafoni but akabuda pano pamba kana meseji dzimwe dzenguva handitoioni. Akapinda mumba anogona kuita kana 15 minutes 20 minutes akamira ari pafoni. Akabva ipapo akabuda akadzoka, ndikasabvunzawo ndizvozvo ndikabvunzawo ndizvozvo. Ivo ndobva vazozvionawo kuti ndo zviri kuitika. Iyo foni yacho munomboibata here? Handibati. Zvazodaro dzinogezwa dzakarumwa pamuromo. Dzimwe dzenguva ndinotonzwa vachifonerana nemunhu wavo vari. Ndinoti kuremba kwaanoita mazipona uchitsvaga kuti usaise pasi. Saka ndakazosvika pakuzovabvunzana vega vega. Vakatenderera zvekare, havana kutobudira hama dzavo tini ndaani umwe munhu andofambidzana naye. Vakati handi mafambiro andiri kuita muri kumaona, atokuudzai. Zvadaro inini ndinenge ndichionawo ndikazosvika pakubvunza bamwe vakabvunza bamwe vakati hongu kune munhu wavari kufambidzana naye ndokwavanoenda dzimwe dzenguva vachinorara, dzimwe dzenguva vanorara kubasa, asi dzimwe dzenguva kunorara kune munhu iyeye. Musi uno zvamarimwe suru vaitoda kuenda kubva ndatoti vakandiflasha kumeso nefoni, kubva ndatoona maconversation avo namejunior ndikakasira kufunga kuti munhu andaflasha kumeso mameseji ari pascreen paudzii. Ndikati hamuri kurukura namejunior ndokuti namba dzakadzimejunior vakatanga kutokokota, asi zvinhu zvanga ndaona havana kukwanisa kubuda. Mangwana achona ndichizobudawo ndichienda kwandakaenda ndichidzoka, ndakasvika takasvikirana effective vachiratidza kuti vaimhanya nenguva ibva kubasa kwavo. Ndobva wangosvika mubva ngoti ndine boys ndikumboenda basa nditobuda nekuenda kwakuchizoisa meseji. Right vatete pakatangira chikonye mapaona and mai junior variko. Handiti mapaona mai junior, otherwise junior rachona stero mwana iye waamai avo ari kutodedzwa zita ravo. Handiti mapaona, asi makabereka vana zvinomutitidza iripo, nokuti hatigone kurasa chiri mumaoko nekuda kuuchiraka. Hapana akapuwa zita ravo. Handiti inini dangwe rangu izvozvo mukomana wangu wa93 anoita kunge acharwa nemi, nokuti ndakazonopa munin'ina gotwe zita rangu. Saka akagara so akauya anonwa zvake, ane respect yakanaka, anobva ati asi imi mudhara imimi sei makatora zita renyu muchinopa mwana mudiki kwandiri. Handiti ndo zvakaitwa kwenyu. Junior iyeye ndewe uko, but manje vanhurume ndoda kukubatsira hama yangu kana izvozvo zvichiitika. Unonzwa vachiti isusu varume tinotenderwa kunyenga vakadzi vakawanda. Zviri wrong. Chivanhu achidaro, kana munhu wada kuita chipari chako, munhu wekutanga kuudza mukadzi wako, mudzimai wako, nokuti uchasangana nemubvunzo wekuti ndachembera here zvokuti ngatadza kubereka vamwe vana, zvamakuda kutsvaga umwe mukadzi, muri kundigona here pabonde imi usiku patinorara. Handiti nokuti mune tukonzero twamakuda kunoona nekuda kwokuti hauchada mwana wemunhu. Handiti hakuna murume akazonobuda pachena kuti ina amaika ndakufunga kutora umwe mukadzi imimi neni hazvichaita kunze kwokupa munhu mhosva chete. Zvazoda wazoenda wanorara kuya, kurara kwachona unenge usingade kuti adzimai vanoti chii nokuti zvinhu zvako uri kuhwanda, wobva wavharirwa mumba. Yonzi hamungambonigira makutokumurwa bhutsu masokisi makunzi chiendai munogeza. Pamunoenda kunogeza muchidzoka kinte yobva yabviswa ki yovigwa. Hamuna kwamuri kuenda, ini ndini ndega ndinongosgara ndega pano. Iye kana uchindida chimboratidzwawo nhasi kuti moti 1 monyepa kuti ndandiri kubasa, 2 ndakazenge shamwari yayo dzinopera shamwari. Mazuva ekuda kurara kugirlfriend achiripo, mozopedzesera makuti I don't care. Hondo yakutanga mudzimba, hamuchatocheuka kuti mudzimai wako chii. Saka isusu kuno kuchivanhu kukastomary law hatirambidze munhu kuti uda kuroora, asi munhu akuda kutanga audzwa nyaya yekuroora umwe mukadzi nezvikonzero mudzimai wako. Paunotanga nyaya iyoyo, handiti wobva wasumudza mombe wopotera nekwaunopotera nako. Handiti wopotera nekwaunodii
nekwaunopotera nako wodi wosuma shoko rako dzani kuti ube uchibira mudzimai wako wawinani hatina kwatechiera une umwe mudzimai wawinani mudzimai ndiye chimuda mukadzi wako muchengete zvakanaka domestic zvandafarira uri kumushungurudza nemashoko nekudini usingarwadzise nyama yake nemaoko kuhwanda kwawakaita asi zvinotorwadza kudarika arohwambama chaipo nokuti anobva angozoti imba maendarohwa kwete kuti zvii zviri kuitika kuna baba kufungidzira ironda rakakura zvisingaiti rinozopa kuti muite ngozi mumisha handiti vanokundikana ava makwara ndoda kukuudza vazhinji vacho unombonzwa kunzi ipo paya pamakaenda mukasadzoka ipo paya endai kumba munoona handiti makutsvaga isusu manje pano kuti mapurisa amambo endai munonzwa kuti vanhu ava havasi kuda kuviga munhu zvaita sei $20 vana vatatu wowana mari yekunopa mahuro musaite zvinhu zvakadaro varume musaite zvinhu zvakadaro handiti iti ukanzi ndaona vamurungweni vane girlfriend mai murungweni vanoti sumukai pano baba enu kana zviri zvamafambira pano sumukai nokuti havana zuva ravakatukwa nemi vakazondiona ndarara kunze handiti ini vangu ndine more than 35 years adzimai vangu handina musi wandakarara kunze ndisina kunorara kubira redio umabona vanozoti vaenda kubira nhasi vakaenda kumusangano kwakati handiti kwete kuti unobva pamba wounoti kwanzi ndanorara kumasi mukadzi wako ari kumapi watyei dedza taxi iwe uzokutora pauri uende pamba unorara pamba honzi naadzimai vako nyangwe kukasviba kukadii nyangwe mukaona hwanokuru kuisati yakwana avarare kunze handiti saka kana uri kuita zvinhu zviri kutaura nemudzimai wako apa nhasi ndiri kukupa mukana wokukutsura kuti enda unogara nemukadzi zvakanaka kana uchiri kumuda semudzimai wako handiti kana uchiri kumuda semudzimai wako enda ugare naye zvakanaka tikatora mapikicha emadzimai mazhinji unonzwa kuti nzakomana amai ava kuvatarisa imona vachiri mudiki hei kutora mwana wevanhu akuchengetwa nevabereki vake zvakanaka kunoita scraper hauchada kuiona scraper uda kutora umwe futi kuti uite scraper futi tidi zvinhu zvakadaro hakuna mutemo wakadaro saka amai ndinovimba kuti kana makambotsamwa muupenyu hwenyu vakazviona kuti matsamwa havana kuzozviona kwese ikoko nhasi kana ari munhu akachenjera vanofanira kuenda kumba vachiguma kuti mudzimai uya azotsamwa hakuna mukadzi anosumuka pamba kuti ndoda nofumura murume wangu kudare kwamambo ndoda kunotaurira mambo kuti munhu aiwa tine vedu vakadzi hatiri kutonga vakadzi vevamwe nevarume vavo hatidi toda kutonga kana kuyananisa vanhu vari kuti vedu vemambo tauya makore awanda hatisi tiri mbere kwaipo ameno mungatibatsira sei mambo nekuda kwokuti ndimi munoshanda nevanhu vakawanda n'anga dzinouya muno handiti dzinopa vanhu uroyi handiti tinodhila nadzo muno takavharirana kwouya n'anga dzinoti toda kunotora uroyi hwakapiwa vanhingi nein'anga iya tinodhila nadzo pano saka paunouya uchitaura nyaya yekuti mbereko yaramba une rubatsiro rwakasimba kuna mambo kuti chimbotorayo namba idzi chimbotaurayo nevenguo chena venguo tsvuka handimaona basa ramambo kwetere kutonga nyaya dzemumba handiti mangwana munonotongesa mambo kwaMajor Street kunzi mambo vakazonowanikwa vane mukadzi wemunhu nokuti magadzirisiro enyaya idzi akasiyana handiti saka iwe washinga here shuwa unoratidza kuti wanga wakasimba kwanayo pakuberekwa kwako chako mambo varasika handiti makona
vakuenda kusiri iko nokuti vatumwa. Saka ndinoda kugara ndakutaurirai, varume mukaita basa rekushungurudza vakadzi venyu, tsaona dzinopedzesera dzavepo dzakawanda. Handiti munorangwa neni pano, handiti munorangwa pano. Imhosva kusasangana nemudzimai wako iye achida murume, iwe usingasangane naye murume wake, uroti asangane nani? Saka ndokuripisa mombe pano. Handiwapona konza rasotwa nei kana makuisa kuma comment section, rasotwa nei iro razodini. Aiwa tichike izvozvo, tinokutongai chete tichikupai mutongo. Tipe mombe, tipe mukadzi wako, uri kumutora kuti aite sei? Hwai kwamama kwanzi vahwai mavanzwa. Hatitye izvozvo, endai mugarisane zvakanaka. Amai, ndo nhasi pandinoda kuti ndisiye nyaya yenyu. Handiti kwatiri isinotipotsa ari uyu. Handiti endai muedze kugarisana zvakanaka. Vana vakura vanodzidza kubva kwamuri sevabereki vavo. Handiti tarira, mugarisane zvakanaka nadzimai vako. Ukaona magara makore andanzwa paawanda, usafungidzira kuti ukatora umwe mukadzi unogara naye nhamba yemakore wakagara nemukadzi wako wakagara naye uyu. Hazviite, watojaira 2 days 3 days 4 days, asi unosangana nazvo.